Kavanganiso. Ah, nditopedze kuvawerenga. Oh. Eh. Hama dzenyu kana vatoro? Hama dzangu. Hama dzenyu? Mhm. Wamakapedzisira kudya ndiani? Mwana wangu. Anonzi ani? Eliza. Eliza. Anga ari makore mangani? Anga ane vana vake vairi. Mukuru, mukadzi mukuru wemwana wenyu makamuvengera chii? Pandakamuvengera kusada zvandinoda. Zvii? Basa irori. Basa rei irori ripi? Irori rakazodiwa uno mudiki. Rei? Rokuti tifambe tese. Muchienda kupi? Kwatinoenda musango kovhima. Muchivhimei? Nyama dzedu dzatinovhima. Nyama dzipi? Tsuro, mhembwe? Ah, dzevanhu. Dzevanhu. Saka mukuru makamuti chii chakaita kuti muzovengana? Ndakamutaurira paaramba kuti ndakaenda kumapostori. Saka kuramba kwaakaita ndipo ndakabva ndamuti handichakudi pano uri muroyi. Muroyi ndiani manje? Nini nomuroora wangu mudiki nokuti akabva asvika paatenda. Paatenda. Ndakamutaurira. Saka nyaya yesadza yamunopakura inoita kuti vana vapa murume wenyu nemwana nemurume wake apakure sadza rekupedzisira. Chii chamakamuita muroora? Ah, tine zvinhu zvatinopa sadza rokutanga. Imimi nemuroora imimi. Nomuroora wangu. Mudiki. Eh. Munozvii zvamunopa sadza rekutanga? Tine zvimadatya zvedu zvatinopa. Eh. Ichidya sadza rekutanga iroro. Eh. Iri rekupedzera rozopiwa vanhu. Saka imimi kuvanhu zvobva zvaita kunge muroora wenyu ndiye muroyi ane mhiko yekupakurira vanhu sadza repasi. Ndizvozvo chaizvo. Matatya emangani? Mairi. Anogara pai? Tinorara nawo mumba. Mumba? Eh. Vanhu vese vanotoaona? Ah, Eh. vaona.